upenyu hwemucivil servant mazuva aya hwakabooma kudarika zvavaita izvi. Mukadzi vakatozvara vana 5 kuSouth Africa vatone 16 years vasipo kubva 2009 vambenge vachimakazodini. Ini ndakangogara nevana vedu vaviri vachakazvara, handina kumboroorwa, handina kumbodini, handinochengeta vana. Saka vadzoka asi ndakavati ngatichitaurira naye kuti mimi hamuchadzokeri here kuSouth Africa. Ndaona mukadzi wandakaroora semharadzi yepfuma yandinoshanda. Tangei tawirirana kuti ivo havachadzokeri. Havachadzonogumi mumwe here. Nekuti vane mukadzi kudhara nevana 5 vakanditosaina divorce, inini kutodzokera pamba, kudzokera kwekuti havana kundipa hafu yangu yavaifanira kundipa. Ndosaka ndakadzokera, ndozvatatakanyorana pamapepa. Saka ivo vari kuda kungoguma, vada kungondiguma asi vari kundiabhusa. Vanenge vachindirova, vaida kutondirova, mwana akatodhifenda vakatomusungisa kumapurisa. Vabva vati vachibva kuBotswana kuyako, nobva vauya vachiti no, inini handichakudi. Ndawana murume anodhiraivha magonyeti chisiyana neni. Kutoti sei madai, nyangwe kugumana neni haachadi. Zvanga asikambosiiti. Naye mai. Nyaya mai nje kureba kwayo hatisati funga kuti ndebe tangobara pakuti kugumana. Itonyaya mabasi tuovu dziri kupisa panike basi tuovu. Ini ndindakaripota nyaya. Ndinonzi Brighton Matsa. Taura izvonzi. Ndinonzi Brighton Matsa. Ndiri mhofu. Ndaudza nyaya yangu kudare nechikonzero chekuti ndaona mukadzi wandakaroora semharadzi yepfuma yandinoshanda. Nokudaro ndandida kuti dare rindibatsirewo rindionesawo pamafambiro ataita parwendo rweupenyu rwekuroorana kusvika nhasi. Mukadzi ndamuroora ndichimutora ari pana stepfather, ndikaroora pastepfather. Vabereki vake chavo vekumuzvara handina kumbosvika pamusha pavo kusvika nhasi. But murwendo rwedu rwekuroorana ndakabva ndati gore randaroora ndakabva ndawana anonzi madividends ekubhengi raimbonzi Founders. Ndawana madividends ebhengi rinonzi Founders, ndakabva ndangoti gore randaroora iro ndikabva ndatengawo musha stand. Panguva imwe chete ndichiroora diviri, iye anga asingasevenzi. Mukusasevenza kwake ndakabva ndangoti no, mai mwana chitoraiwo passport. Ndakabva ndavatoresa passport. Ndikati chivai muchienda kuBotswana muchiuya tichibatsirana. Upenyu hwakabva hwaoma, ndandiri mucivil servant. Hwaoma upenyu, ndikutaura negore rakafomiwa bato reMDC 99 into 2000. Upenyu hwemucivil servant mazuva aya hwakabooma kudarika zvavaita izvi. Upenyu hwandiomera seizvozvo ndambe ndichinjoya mazuva aya kusati zvamuka. Ndakaremerwa neupenyu. Saka ndakabva ndachiti mukadzi wangu inini chiinda kuitawo bhinda uko uchidai. Aenda kuBotswana kuya. Ndakatanga kupota ndichimbomuti pandeenda kuwanawo mari idzodzi dzadzonetsa dzava nemudumbu dziya idzi. Ndoti chiinda unoitawo uishandurudze mari tiuye tizame kuita zvatikaita pastate yandandatenga iyaya neloni. Achingoinda achidzoka mashangura pata. Nekufamba kwenguva ndikabva ndajumana nemari. Inini semunhu akagara akasungirirwa mumasango, ndandiri ticha. Ndakabva ndangoti kamari kandandambowana, manyai mutaundi munotorawo ma-window frame nema-door frame emba yese. Akangotsakatika mari iyoyo nanhasi hatizivi kwayakaenda. Yakadliwa. Yabva ipapo
ndakabva ndamutizve imwe nguva mari yandangowanawo iyi chimanyai munotenga samende. Vakapinda mutaundi kuti kutevere mari yachona yangotsakatika. Ndabva ndati hano pamwe kuwo maoko upenyu, mukadzi wangu achiri kudzidza upenyu. Ndabva ndati mukufamba kwenguva stendi yangu iya yakamira, yangomira, haisi kukwanisa kudhivhelopa, haisi kukwanisa kudii. Pandakamberi ndamboitawo temporary teaching muna 1994 tichiinda pana 95 ndakandambotengawo ng'ombe dzangu kumusha dziri mbiri dziri nhatu. Ndakaona kuti pana 2000 panapa bheta nditengese dzimwe ndikwanise kuita kabhox kuti ndisatoregwa stendi yangu nekanzuru. Ndikabva ndaita kabhox kaya kabhox kaya kachibva kaita, ndikabva ndasumbudza nechirumu chimwe chete chemablocks, ndobva ndakonewa kuenderera mberi nekuvaka. But kanzuru yanga isakwanisi kunditorera ipapo. Isakwanisi kunditorera ipapo, ndandichiri muprocess futi yekuti mukadzi wangu anga achiinda kuBotswana nekudzoka, achiinda kuBotswana nekudzoka, but pasina chinoyatsobuda hacho. But chingotiwo kana akauyawo pamwe nespaghetti zvandaita ari muti baba tombotionani ndarara ndifamba makona kuti zona ndakukutsi ndakaenda zikaendai panyaya. Saka pandazoenda ndapedzana nda kuSouth Africa ndo vachibva kuBotswana. Saka kuSouth Africa taenda nemavhisa egovernment nepayslip, iye asingakwanisi kuinda nepayslip iyayi. Akabva achiti muna 2006 ndo pandakabva ndachitirega ndichiita muchato wekukoti uyawo. Ndaona kuti pamwe pandada kuda mudiaspora pamwe zvingada ndifambe nemhuri yangu. Saka akabva ati vachibva kuBotswana kuyako nobva vauya achiti no, imini handichakudi, ndawana murume anodhiraivha magonyeti chisiyana neni. Akabva aenda zveshuwa, ndikabva ndamukumbira kuti nyora pasi zvauri kutaura, tamboendesana mumapurisa ikoko, nobva anyorawo pasi zveshuwa tsamba yandinayo izvozvo. Ndakaishengeta kubva ipapo. Ndobva ndazoti no, sezvo ndakamuti muna 2006 tiite ma-court processes emuchato, regai ndichitevera ma-court processes aya ndidamburise muchato uyawe kumba kuya kusati kwavakwa kubva patakasira papa. Abva aramba kusaina mapepa aya, asi iye abuda muupenyu hwangu formally, abva anyora tsamba ende ndichinetseka ndiri kunze kwenyika. Saka patare zvino ndepekuti ndichibva kuSouth Africa kwandachigara mazuva ano, pamba ndakazopedzisira ndavaka asipo, ndikaisa vana vandakazvara vaviri vatova maadults, muduku vanoti vane 23 years. Right. Ndavakuridza vana vaya vari paya. Iye akazoti muna 2018 ndokumbira kunogara pamba paya pamakazovaka kwandandiri zvinhu zviri kunetsa. Auya pamba paya miti yandakadzvara chaiyo yakutemwa. Madhoo emba aya yandapeti madhoo chaiyo aringovora, but pane maloja aripo, hapana zviri kumutsiridzwa ipapo. Ndauya zvino ndichiti ndauyawo kunhamo dzakaitika, ndabva ndasvika iye ave ticha yezvino, ndabva ndasvika akuti handichadi zvokugumiwa newe, avaticha ndiani mayo vavaticha izvino handichadi zvokugumiwa newe, handichadi zvokudii. Fenicha yandakatenga ini mumba hapasisina yangu imwe chete pa 3 years dzavapinda idzi, but pane maloja pamba ari kubvisa mari, ndichiti anga achibetsedzera kuti zvinhu zvifambe zvakanaka pamba. Fenicha yandakatenga haizikamwi kuti yakaenda kupi within 3 years dzavapinda basa idzi. Saka ndandichida kuti dare rindidetserewo panyaya iyi. Vakabva vachituta zvinhu zvese zvavanoti vakatenga iyo, kubva vangoenda kwavaiti vari kunoloja. Indo kungosara pamba paya ndakutovata pasi, hembe dzangu ndakutorovera zvipikiri mumadziro muyamu. Zvinova zvinhu zvandiwisa kudare, dare rindionerewo kuti nyaya dzakadaro dzifambisiwa sei, kutoti sei madai nyangwe kugumana nena haachadi, zvanga asikambosiiti naye mai nyaya mai ndo kureba kwayo hatisa hatifungi kuti ndebe tangobara pakuti kugumana nditi anetsa naye mai. Nyaya inonetsa ndeyekuti baba havagoni kutaura chokwadi.
Mwangana mai asivanzwisisa vange vachinyanya ngoti iye akazodai vachindiblame. Ndokumbira umwe takanyorwa ndomuchana ke3 minutes. Ivo zvavanga vachitaura zvokuti vakandiroora kwastepfather ndozvakaitika. Inini ndakakura ndichirerwa nastepfather. Ndakuda kuroorwa ndikatobvunzwa vanasekuru kuti ndibvunzirewo mama kuti baba vangu ndivapi nokuti ndauda kuroorwa. Vanasekuru vakanobvunza amai vakati ngatingomurooresanai nastepfather naye vanasekuru vaideko. Saka ababa vakandibata tisati taroora. Ndobva ndazvaudza kuti inini ndaane pamuviri. Ndobva vandirova kuti inini ndataurira kuti ndaane pamuviri. Kubva ipapo ndanga ndichingorohwa ende nyaya 2 dzandairoverwa vaitivo vakandiona ndisiri mhandara, asi inini hapana munhu wandakanga ndamborara naye pekutanga kubvira ndivo vandikatotanga. Yechi2 ndeyekuti vaindiblema inini kuti ndakaroorerwei kwastepfather, asi ininiwo haisi mhosva yangu. Ndakaenda kuvakuru ndikanovabvunzawo kuti ndoita sei vakameka decision iyoyo ndivo vakuru. Saka ndaingorohwa ndichingorohwa ndisingambobvunze chero kutaura kana chinhu. Zvese zvinhu zvekuti tiri murume nemukadzi vanga vasingambozvioni, vaingoita madecision avo vega. Vakatenga stand zveshuwa inini ndandisingashandi, asi ndakanga ndakatopasa 5 O levels dzangu, ndaifanira kutoenda kucollege. Dai vaida kundiendesa asi vakati vari kundiendesa. Kwabva vari kutaura pekugumiwa. Apa pekugumiwa inyaya yekuti ababa vakafaila divorce muna 2012. Vataura kuti tine muchato vafaila divorce 2012. Ivo vanga vatoroora muSouth Africa. Vandori nevana 5 muSouth Africa nemukadzi wekuSouth Africa. From 2009 inda ndichimbogara nevana. Chakatoita kuti ndidzoke pamba apa vaitondirambidza kugara pamba. Chakatoita kuti ndikwanise kudzoka pamba apa ndechekuti baba ava pavakaroora mukadzi wavo 2009 wekuSouth Africa havana mbobvira vambotumira chero mari yekuti ndiendese vana kuchikoro. Ndaingosiragula ndega ndikazozviendesa kucollege ndega. Vakabva vazofaila divorce muna 2012 vakabva vatonosaina divorce yacho. Saka patakaita mapapers edivorce takabva tawirirana kuti stand iyi itamba ndenyeri ya 2009 vakandimanikidza. Ndini ndakainyora zveshuwasi vakandimanikidza vandipa mhosva yandisina. Ini ndandaneta nekorohwa ndaingorohwa chero kuSouth Africa ikoko. Ndanga ndiri munhu aitongorohwa pasina kana zvikonzero zvandaimboroverwa. Ndandisingabvumidzwe chero kutaura chero chinhu. saka imi muri kuti kudii panyaya kuguma apa muri kupanzvinga Ndiri kusvikapo. murume atiite panoona vakawanda toda kunange inini mbozati ndavata nditofamba ndandiri kumozambiki ndadhiraivha kusvika kumba musei saka mutoona achimbota ndakutaka kukotsera so Ndiri kuti baba ava vakatondiramba kudhara ndivo. Vakaroora mumwe mukadzi vakatozvara vana 5 kuSouth Africa. Vatone 16 years vasipo. Kubva 2009 vambenge saka imi makazodii ini ndandakangogara nevana vedu vaviri vatakazvara. Handina kumboroorwa, handina kumbodii, handinochengeta vana. saka Vadzoka asi ndakavati ngatichitaurira naye kakuti mimi hamuchadzokeri here kuSouth Africa. Nekuti kuti tironge ivo vaine mumwe mukadzi tironge tiri vatatu vanenge vachimbondidzinga chero pafoni vachinditibva pamba pangu. Saka ini ndakavati kuti isusu tigarisane ngatichitaurira naye kuti mukadzi uyu hamuchamudi here. Vakati aiwa haana mhosva indomuda. Ndikati saka toita sei? Ndikati alright at least kuti musandidzingawo pamba ndizoti tamukadzi nemurume zvakare. Ngatichiendai kukanzuru munoisawo zita rangu pastendi nekuti ndiye ndichingodzingwa nguva dzose. Pavakasvika pachona chero kuti vadye chikafu chandinobika vairamba vachiti ndinoisira mushonga. Ini handisi kuti vaiti ndinoisira mushonga hawo. Vakatanga kutondidzinga nemwana musikana ane 25 years vachimuti uchiri kutsvagei pano eti 25. Vachimushungurudza vachimuita sei vachingotidzinga every day vaitongotidzinga. Tichitoramba tichiti aiwa isu hatibve pano nekuti pano ndipedu. Zvavari kutaura zvekuti hanzi handina chandakaita. Munhu wokuti haakwanise kubvuma, haana appreciation, haappreciate. Izvezvi vasipo for the past 16 years. Inini pandandiri pamba ndakatocheresa chibhorani ndikatotorawo noni kubhengi ndikaisa tengi stand ndichitochinja madhoko nditondiri kwatinogara kune mujuru.
saka madho aitodyiwa nemujuru ndikatotanga kutochinja Saka- ndichishandisa mari yangu ndichisa madho esimbi handizoti kana vachitandikaita vanenge vachitikubii aivo vari kuchema nekuguma ndekugumana inini ndakavati hatitangei tawirirana kuti ivo havachadzokeri havachazonogumi mumwe here nekuti ova nemukadzi kudhara nevana 5 vakanditosaina divorce inini kutodzokera pamba kudzokera kwekuti havana kundipa hafu yangu yavaifanira kundipa ndosaka ndakadzokera ndozvatatakanyorerana pamapepa saka ivo vari kuda kunguguma vada kungondiguma asi vari kundiabhusa vanenge vachindirova vaida kutondirova mwana akatodhifenda vakatomusungisa kumapurisa ini ndanieta nekurohwa mambo saka ndaida kuti titaurirane makondishins andandavapa maviri ekuti kana togumana tawirirana kuti kana ivo neni tave 2 pasisina third party pasisina mukadzi ndikavati chinipaintaure naye kuti iwo murume hauchamuda here awangu ndamutora zvakare vakaramba kuti taura vakarambazve zvekuti vandise zita rangu pastendi ivo havadi kuti inini ndigare pastendi pacho ndaromanzwa here zvinhu zvoita kuti mugume ndiri kuzviziva chaka makondisheni ekuti mugume manzo maconditions ekuti ndigume ngamanzwa but anotyisa pachikonzero chekuti all along ime nomwe mukadzi andi handi maona tsamba iyi nemumwe mukadzi here ndakaroora kusouth africa saka maroora saka mai vari kuti muda kuti titi vatatu here titi vaviri vanhu vatatu aiwa zveku vakadzi vekusouth africa havadi kuuya kuzimbabwe saka munoitawo ikoko moita ugumi saka zvekusouth africa ndozveikoko pavari kuti 16 years ndisina kumbosvika pamba vari kunyeba handei panyaya tikuti mimi mai mazinzwa kwanzi uyo ndowoko hauikuni aitouyiwa naye akauya karikesi vachitondidzinga pamabato vakuya naye ndezvenharo chete izvezvi maybe ndobasi sakachauya but vanototaura pavidhoko vachiwirirana vanogona kunge vachitoronga kuti ngaauye ndosaka ndakanga ndavati chinipai nhamba ine nditaure naye because tozivana takaona chandandichipamusoro imamo chandandakaitira izvi ndechekuti muna 2008 ivo mukadzi wekusouth africa iproduct yamaya because ivo vanga vati vaenda nadriver wegonyeti saka nemhaka yekuti vanga vadero ndandasara ini ndisisina mukadzi for the past 10 years ivo kusvika muna 2018 kubva ndivake havazivi kuti nyangwe zengi rakabvepa havazivi yango kuti chitinha ndakatenga havazivi yango kuti flow iyi pasi panei ndaivaka vasisina zvese zvavataura kuti vakavaka ndisipo zvese zvavataura ndaenda kubotswana ndichidzoka pasina chandakanga ndinacho vaitoti tine ploti randisina kutombotaura even kuhighcourt tine ploti uko mazenga akatovaka ipapo nezvidhina ndindakatozvikanyisa maticha mari shoma shoma ndichitoenda kubotswana ndichindofamba nditengesa fodya nditengesa nyema nditengesa mbambaira ndouya nemazengi ndikavatumira mari yekutenga mombe vakaidya negirlfriend yavo ndikavatumira mari yekutenga maasbestos vakaidya negirlfriend yavo zvese izvozvo havambozvitauri asi ndakauya futi ndikakanyisa zvidhina nemari yekubotswana iyoyo ndikarufa kwama dzenyu dziri kupi mese murere ini vabereki vangu vari kumusha mai vangu vari kumusha baba vangu vakashayika vari kumusengezi kwemi baba ramai vakashayika ndine vana nemukadzi vakoma vake variko kugwepa nemukoma wake nevanenge nehanzvadzi yameno manje kuti toita zii kuti mugume manzo zvinodiwa ndindazvinzi saka ndimi munochuza zvinoita kuti mugume zvandangambopindura changamire ndikati panotyisa pakuti ati panotyisa sei muri muda kuguma ndimi ndaimboziguma muchiona kudai kubva pana 2018 pavatanga kuuya kumba ipapa ndakatombogumawo ndikaguma pavari kuti handi andisingauyi havasi kurevesa
vari kutonyemba vaiuya pano neapo asi kuvaka ndakavaka musi 16 years imi murume wenyu mukumuda ndinomuda asi haadike anondirova anondidzinga pamba indaneta ndakarohwa kubva ndine 19 years ndine nhumbu haarege bhozi izvo zvaida kutondirova ndaitofunga kuti arega ndandiri pamba nguva isei ndakatongoti ndichichengeta vana ndichifunga kuti iye achadzoka togarisana asi akangodzoka futi neviolence aida kutondirovera kuti ndatambirirei mari yemuloja asi ndini achingotora mari yemuloja akandituka kuti mbavha hure pamberi pemuloja saka inini haandione semunhu kumuda ndomuda asi hagariki naye murumo anondidigredha zvimwe zvakaoma handizivi kuti ndakamutadzirei chero vabereki vangu haatombova respekta kana nenyaya yechete yekungoti ndakarerwa nastepfather imhosva yangu ndakaapply here kurerwa nastepfather pamusoro ichangamwe hazvina kudaro inini denda ndiri zvavari kutsanangura zvese zvouipi hwakadai so handaikwanisa kuti nditi vadzoke pamba pavatiza handaikwanisa pamba pandavaka vasipo noti chii ndaimugare ipapo vana vangu ndavadzidzisa ndini vana vangu vose maprofessionals kutaura kudai vese vane zvavanoita muupenyu kusanganisira naiye when the last born ndati 23 years anotova mucivil servant tichitaura kudai from my efforts but vanenge vachingondisvo ndakafunga ini ndingotiwo kudai kuti sezvo vava vari kugara pamba ini ndisipo pamwe pane wavakawana wavakabhonda naye waita kuti ndaakuuya inini vaakututa zvinhu zvese kudzimara vasiya ndisina kana pekuvata ndisina kana jira rekufuka but ndambenge ndakatenga zvinhu zvambeye vachishandisa saka vakuona kuti vaprofessional vane mari saka vakuda kuti vanyatsooneva kuti benzi riya radzoka rakashama ndozvavari kuda kunyatsozvione kwenye nenyika because vaide vakadisirawo nyangwe chii changwe dei havo vamba vari kuti vari kudii kuda kuramba mupamambe nyaya dzenyu ndakusira ndada kubatsira vatada kunzwanyakupi vanhu iyi nyaya imambo tiri kuda kuti tinzwe patanzwa senge maya vachitiwo ndandiri pamba nguva yese murume yasipo musha unochengeteka nemunhu anenge aripo 16 makore vakasvika pekuti muchato wakadamburwa here vakasvika pekuti tiri kugovana mari here tinotengesa zvinhu asi mai ava vakachera bhohoro pamusha ipapo ndanzwa vachidaro vachera bhohoro ravo vaisa bhohoro nekudetsana aiwa vaiti mbotaura sekutaura zvavanga vachitaura vanga vachizvitaura tinoda kuti teedzo tiri kunzwisisa kuitira kuti tigona tobatsira tichitangira papi handiti mapoa zvavanga vari kutsanangura izvo zvokuti vane zvavowo zvavanga vachiitawo pamusha zviri kwere zviri kuitika pamusha ndiri kwandandiri ndakavakawo ikoko nemhaka yokuti kune vana variko ndine pfungwa yekuti mwana wandozvara ndiri kunze kwenyika ndewekunze kwenyika kana asina kudhinaunza citizenship yeikoko saka ndakangoti inini zvekuku ndezvekunoku zvekunoku ndezvekunoku saka apa pavanga vasipo pa 10 years dzavakangodisappear idzi ndo pandakavaka ndosaka ndichiti ndakawana pasina yangu ichi ndikabva ndaronga even kuti ndicherese chibhorani ipapo ndati ndicherese chibhorani ipapo ndakatotenga equipment from South Africa ndikatoiunza kunoko ndikatobhadhara munhu anodrilla from South Africa yeah. Saka zvavari kuti vakacheresa mugodhi vakadini kana kuti nyaya yedu kuti tiikate shoti tiigone kubatika tiipedze imimi nhasi pamauya kudare muri kuti kudii nenhau yadzimai venyu indiri kuda mukadzi wangu kana asingandidi yese kutaura kwaari kuita ngaandipe bhupuru indomuda kumba anondirova akandidzinga akaisa maloja even mubedroom ndoera shoma even mubedroom vataitogara vakaisa maloja ndinogara payo vanobvisa maloja ndeedu vanobvisa vanogara kamavari vanondidzinga pamba havachakudzinga kuti ndidzokere vanoisa zita aiwa mbamirai zvemazita mbamirai izvozvo munorava kuti muzikamwa kuti munodiwa munoda zita tikuti isusu mune vana
imimi naivo muchishanda mukushandira vanhu handizveti ika saka chii chinochinja ipapo zita ndiri zita vakariisa ndokuti vasandidzinge because vanondidzinga every day daily vanondidzinga ndatoneta ndaimbodzinga pari pafoni chero pavaiuya pacho from 2017 kubva pandagara ndaingonzibva pano ndotochema ndofonera mukoma wavo nditenda kumapurisa unomusungisa ini ndonzwa tsitsi kuti kusouth africa kune vana ndikamusungisa kuno achanowana basa rapera anonoka kubva kuno ndomusiya ini aitongondidzinga ende nanhasi paauya ipapa anga achingondidzinga kuti ibva pano pamba pangu hauna kupavaka asi iye ari kutonyepa kuti akavaka yese takavaka 2 rooms tese iye achenda kunohodha magumbezi south africa indicho atengesa kuno kumusha kuti nditaga maodha emasola panel echiye mabhatiri tikatosimudza 2 rooms tiri tese asi haadi kuzvibvuma izvozvo 6 dzakazondopa akazoti awana mukadzi wekusouth africa inini takanga tatodzokerana paari kuti iye ndakanyora chipepa ichi akandimanikidza kuti chinyore nokuti aindirova ndobva iye azondisiya kusouth africa achitonditi kucape town achinditi nditumire mari ndawana basa kueastern cape ndikatomutumira 3 months ndobva ati kana after 3 months ndozokutumira inini mari unotora vana uya navo it was 2009 najuly ndikamutumira 3 months asvika ikoko kana kuti angabva naye mukosi wake kucape town ini handizivi pamwe ndiye akaita kuti andimanikidze kuchipepa ichi atoona kuti akuda mukosi inoona sekuti aida citizenship pandakazomuti chinditumira kamari ndinotora vana ndiuye navo ndobva ati aiwa chimbomira ndobva azondudza yato after Christmas kuti ndakatoroora kuno akatobva kucape town tichitowirirana tichitozivana ndichitomutumira mari yangu yandaitoshanda hostel ndichiwana 800 rand asi ndaimutumira 500 kuti iye adye achitodya nemukosa mumwe mukadzi pamusoro izvo ndakamutsvagira basa mukadzi wangu kusouth africa iye ari kubotswana ndikamupa mari yekuti aite bhodha jamba yekuuya kwandandiri kuti azosevenza zvemukosa zvazvisipo zvamuchose because then aida makosa ndaidenda angomusiya kunoku because anga asingakwanisi kuuya kwandandiri kana denda andisingadi saka ini nokuda mhuri yangu ndakaita maefforts ese ayo but ave ipapo ndobva achiti iye awana murume ari nani saka atawana murume ari nani handizivi kuti vedare kana mukadzi akakuti muri kudiaspora okuti ndawana murume ari nani unokwanisa kuzvigamuchira sei inini magamuchiro andakazviita ndakambofunga kuzviuraya pazvitima chaipo ndakambomira kucape town vanoziva kunomanya zvitima semota zvichipesana kudai uso sezvinoita mota muharare zviri zvitima ndakambomira pamwe ndikati bheta ndife kana zvakadai ndikabva ndafunga kuti no ndikati ndife zvino ndisati ndavaka stendi iyai ndauraya nevana vaya ndikabva ndazvidzora ndikatanga patsva ndikati hano mwari ndibatsire ndobva ndatanga patsva ava mai vakabva vadhisapiya ndikavatevera kuno kumusha ndichivatsvaga kumusha kwavo ndichivatsvaga kupi nekuvanyai vachinzi vadzokera kubotswana kwaive nemukomana wavo saka handizi kuti dare ipapo maingaitonga sei nestress ndakapedzera ndati rega ndichitsvaga hangu mukosi anofanira kundipodza kana mukomana wandakambodana naye vanonyepa mhosva kuda kuzvijustifya kuti ivo vakazoita mukadzi nevana 5 vanonyepa baba handimanzwa kuti mukadzi akauya after 209 ivo vainda vanyora tsamba yavo saka nhema dziri pa tsamba ndeya 2009 makandimanikidza kuinyora tsamba iyi nokuti maindirova maindabvusa nguva dzese ndaitya kurohwa maindirova nguva dzose mukatizvo ndinyora tsamba iyi maitoziva kuti mawana mukosa wenyu imi pavari kuti ndatora patsamba iyi kuda dare ringade kuinzwa ndatora zvinhu zvangu zvese ndadini ndatora zvinhu zvangu zvese vachiti vatora zvinhu zvavo zvese zvavaireva ipapa vachiti mari handikudzoseri vaireva mari yandandati atenge mabuilding material iyai yavakanyudza iyai ndo zvavaitaura ipapa pavaiti mari handisi kudzosera imimi tsamba yenyu yamutaurira yegore ripi? ya 2009 muna machi right amai nyaya yemutauro yemukadzi mamboida kuedza kutsanangura tsamba nemukadzi nenyaya yenyu yekuti imimi makati mawana murume zvakaitika gore ripi? handinambobvira ndataura ndawana murume tikutaura zvokutaurika mudare
zvakaitika gore ripi ina ndambura ndati ndawana munhu vari kunyepa ndigounganidza dare kunyepa manyepa ndigodzivara ndoona mukadzi nekunyepa ndigodzivara ndoti ndokuda futi ndichinyepa kunyepa alright dare ngaritonge ndizivi ndinganyepa dzimara ndasvika pana mambo for what kunyepa okay ndonhamo waikwedu mambo hapana nhamo mama baba ava vangoti abusa because vakandidzidzisa saka vaingofunga kuti ndichiri mwana wechikoro vachingondirova vachindiabusa saka mbura kugadziswa sei havada kuguma ndakadzoka ndikamushaya ndikamushaya uchinzi adzokera mhofu uchinzi adzokera kugoneti drive aripi goneti drive ane mungati mungwara here kamuchiramba chokwadi chokwadi chi padare hapana chokwadi chamusi ndingagume zvandisingazive zvandikupomerwa zvenhembe kana kureva nhema nekuramba chokwadi ka kuri kungwaraka dare ngaritonga handina nhema zvandamboziva kukanchiti ndokudai matizei kumba makandidzinga matoisa maloja nemubedroom nemubedroom kana ukatiwe mukadzi hadi kuvata newe iwe uri baba ogarapo 2 months pamba pakaramba zvekuvaka achisaboteja in different ways akainda for 10 years then wati wauya akuti that very week aulumi that very week au and kana wadaro futi ndati wakubuda mumba macho kuona gonyeti rangomira gonyeti ratuta zvinhu zvese mumba zvanga wakatenga iwe hapana yangwe trace yekuti zvakaenda kuti unoitawo sei mubhedha mukarege kundiudza ndicheduka kuwadropi ikaindeyo kumastove esimbi kuvanoshandisa zvichifa sei zvipera sei within 3 years mapinda basa ameno vedare kuti mubhedha unofa here within 2 years then pobva paitwa mutsva wachona iwoyo woita kuti baba vemusha vasakatepo wobva watutwa negonyeti wosara pasi baba vakadyiwa kusouth africa vakanororwa south africa vakadyiwa mari yese vaona kuti izvezvi vapombya donha havachisisina chinhu vakuya kuno vakurwadziwa nekuti nii ndaticha ndakazvidzidzira ndega ivo vachinyanganya kusouth africa mari vaiwana mari yakawanda vasingatumiri kana vana ndichitagura nevana ndega iko zvino vauya vaona kuti nii ndakushanda ivo basa hakusisina vanziva kuti kuno kuzimbabwe kana watombosiya basa haucharipindi vakuita jelasi vakuda kunditi hanzi zvinhu zvangu zvandaitenga inini voti kwanzi ndezvavo ivo vakanditengera chipuranga cheukokoko mubhedha wataive navo vakanga vatorwa nasisi vavo uripi vakurwadziwa vakutangakutisingaibva pano ibva pano ndabva kwachona vakurwadziwa nekuti ndabva nekuti ivo vandidzinga ndodzokera chicha ndodzokera ipapo munhu ari kundidzinga ringonditi ibva everyday chikafu chandinobika haadyi unoda kundisira mushongaubikigwa chikafuachiabhusa nemwana wachipindira mwana asitawanyimwa wonzi waidobikira chikafu makuita zvinhu kumbire kaita kuvaita mupamundamo ndechekuti havauye musurusuru wenhasi tombotaura nyaya yenyu tichibatsirana pachivanhu andi bcause amai vane maconditions avo murume ane avo hapana kuda kusuduruka achinanga peumwe amai murume ari ndakanoita majira ekusouth africa mune akasara akuda mukadzi wake wekuno agara atogara pamba vazi mumugerepo kamambeni andizokani anomboda kudzoka nokuti iye igudo anoda kusimudza ruoko rwake chete zvezvaakushaurova saka ari kudzoka ina ndinamborawo mukadzi wangu handinamborawo mukadzi wangu kubva
kubva pavari kutaura ipapapa tiri vanana tiri vanana kusina maida kutirova muchida kundirovera $60 yerendi yanga ndatambira but kuda nekurova zvakafanana zvakasidzaroko rukatipendwa nacho tikudai munganomusungisa but ndakambokurova iwe imimi vanhu madzimambo zvamanga kungati tiite consultation pakati pesvondo vanevana so setai zuva vamurangano kuti musi wakati mambo vataura but ndachitauraangachite izvozvo because ndakatonera ndipedza ndakudza izvinzizvo but ndaiona kuti yakareba inotoda vanhu vanotaura namai avo zvakasimba vavume kuiwa babao vavumewo kudzoka pamwe kana natongai moesai mwemba musarake afari muri kubhipa